chitiko chinoitika chonekwa kunzi aiwa hakaende Hichilema, the president of Zambia, anosnaba the SADC summit, anotadza kunoatenda the SADC summit, obva prioritizer kunosangana nede comedian. Chitiko chanyaso kuprova vanhu vanyasokona kuti aiwa Hichilema he is legitimate, mukomana uyu hatombodi zvina basa, haadi kunosangana nemaleaders aiwa vasingateedzeri mutemo, vakomana vanhu vanosapota kuvioleta kwema-human rights. Sana panda paendo pake vanenhawo zvatsobuda nyogwa panapa ndobva wasubscribe like watonga the bell icon. Tipinda panapa tipinda pahendo yakaenda Hichilema, tinoti muzara nezuro on Wednesday the blog pake akagara pasi akaenda Hichilema anoposta mapictures amuri kuona ayo onyora achiti it was a great pleasure meeting with Mr. Steve Harvey, the American actor, television host, author, radio personalist and businessman this afternoon at State House. We discussed opportunities in the tourism and how Zambia could leverage his extensive network, particularly within African American market, as well as his global connections. Despite the challenges posed by the drought, which has affected some of our tourist attractions like Victoria Falls, Zambia's tourism industry continues to show positive growth. We would greatly benefit from celebrities like Mr. Harvey helping to promote our country's offerings internationally. Anobva asaina kuti akaenda Hichilema, the president of the Republic of Zambia. Panapa tiri kuona kuti vakomana tikatarisa pane headline maheadline anobuda munyika yeZimbabwe aiwa nemuSouthern Africa, tinoona kuti out of 16 aiwa mapresidents arimo muthe SADC block kunoonekwa kunzi only 4 mapresidents anonoatenda the summit. Vanoonekwa kunzi aiwa Cyril Ramaphosa anopa valid reason achitanga atenda the G20 summit, but panapa tinoona kana hakaenda Hichilema tinoona kuti aiwa kumita kwakasangana naye nema radio presenter kana kuti macomedian chinganzi chinhu chingonzi chine value iri pamusoro, but inyasi kuona kuti aiwa akabva zvidistance akakeepa distance or kukeepa himself away from these SADC leaders. Tudze mafunguro enyu mutikudipa pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.